2010 rakatanga kuimba richiti waendela kutadaiwo Hallelujah. Ruvara wa Mungu. Hallelujah. Atati baba uyu ari kuda kundidzorera musho wegomba tiri pano. Hallelujah. Amen. Ruvara wa Mungu. Hallelujah. Mabasa anga achitaurwa nababa uyu isati paridzi zvinotaurwa zvatenzi Johanisi. Ndotaura zvezviredu ratakaona. Hallelujah. Handitauri zvatenzi Johanisi. Ndotaura zvatakaona. Hallelujah. Izvo zvakanakira kuti unogona kundibvunza kuti idi here noti endai vapo. Ruvara wa Mungu. Hallelujah. Vanhu vachiuya neuwandu hwavo vakamirira kuti toda kuzonzwa baba vachitaura. Hallelujah. Zvino muromo wavo vapaini. Ruvara wa Mungu. Hallelujah. Sekuti zvakabatwa nezvi ndakazviona. Ruvara wa Mungu. Hallelujah. Muchinjiko wadare wamakutaura nhasi kuti batai vana vakwenda kuchinjiko wadare wakadhirowa ndichiona. Ruvara wa Mungu. Hallelujah. Vaisatovepo. Ruvara wa Mungu. Hallelujah. Vaprofiti vanga vakasikwa kana kuti vakasikwa nababa ndopa akataura achiti ndiri kusika mapacha engirozi. Hallelujah. Vaprofiti ndo vakafembedza izvi. Regai ndikuudzei. Ruvara wa Mungu. Hallelujah. Ruvara wa Mungu. Hallelujah. Muchinjiko wadare wamakutaura nhasi uchisimikidzwa wakasimikidzwa mushogomba wakatodhirowa nemudare akabatwa nemweya. Ruvara wa Mungu. Hallelujah. Zvino mungazvibvuma nhasi kuti mudare anobatwa nemweya. Hallelujah. Ruvara wa Mungu. Hallelujah. Wakatodhirowa nemudare uyu hausi muprofita akauisa pasi apa. Ruvara wa Mungu. Hallelujah. Vaidzi baba Gracious vamwe vanovaziva. Ruvara wa Mungu. Vakadhirowa chete ndobva vanyarara. Ruvara wa Mungu. Hallelujah. Vanhu vakaita mazuva nevaprofita. Pane mazuva kupatsanura. Nanhasi tiri kungonamata tisati tapedza kuti kudai kupatsanura muchinjiko dare chete tisati kufamba. Ruvara wa Mungu. Hallelujah. Ruvara wa Mungu. Hallelujah. Muchiisa wakanzi Johana Manuel. Ndiro nai. Vakanzi Erika Nemosi. Ndiro nai. Ruvara wa Mungu. Hallelujah. Uyai pamatare zvakanaka. Ruvara wa Mungu. Hallelujah. Vamatare tare. Vamatare. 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 Vamatare tare. Hallelujah. Ruvara wa Mungu. Hallelujah. Mababu gravare. Muchinjiko umwe chete iwoyo wakauya kuti ndobva wachinjwa nemweya usina kumbofamba. Zvikanzi Johana Emanuel Kabrenani usina kufamba uri pauri ipapo. Ruvara wa Mungu. Hallelujah. Saka muri kuti ko pawakanzi Erika Nemosi zvazvaita sei. Ruvara wa Mungu. Hallelujah. Ko zvawazonzi Gabriel naJacob chichavakwa nemweya. Hallelujah. Chii chiri kudiwa nemweya. Hallelujah. Ruvara wa Mungu. Amen. Hallelujah. Baba mtuisi. Kumiri kuna anobatwa nemweya. Ruvara wa Mungu. Nekuti zvakatwa ndiripo. Ndikabatwa nemweya ndikuparidzi.
ruvharo rwamuri vagofembedza kuti chii chakaitwa baba varipo here vanobatwa nemwe kwete baba ndikutaura vaprofita ruvharo rwamuri ariwe sekuti tikatora baba apesina chavo mukavaendesa mhiri kunonoka vakwira ndega vasvika vachipatsanura ruvharo rwamuri ariwe saka takatombomirirawo vemhiri nokuti vapatsanure zvatakaona zvichivakwa nemweya ruvharo rwamuri ndokuna mataka ruvharo rwamuri ari kwata kuti dzinokuma dziri mhiri dzikauya kunodzonyarara regai vari kuimba baba vamba muvatemba iramatire umambo vakambofamba muvajudha vamekufamba muvatema iramatire umambo vakambofamba muvajudha vamekufamba muvatema iramatire umambo vakambofamba muvajudha vamekufamba muvatema tire umambo wakambofamba muvajudha urikufamba muvatema tire umambo wakambofamba muvajudha wakambofamba muvatema ruvharo rwamuri haleluya ruvharo rwamuri haleluya zvinoda kupatsanurwa haleluya iro dziri mwe chete iroro baba mutuvisi tagara mazuva vaprofiti vakasungwa mazuva wangoiswa chete muchinjikwa kudare kudhirowa chipiyanisi vakajema vaprofiti vakanyarara vaivepo vainzwa mweya zvokuti taiti padare doki baba president vanenge vapatsanura zvidiki kwavari takaita mazuva kusvika vana vadzingwa saka zvazvo vadare nevaprofiti zvikanzi vana pada vangakasira kuonera haleluya muchandiregerera ndinodada naro nekuti zvakaitwa ndiri ruvharo rwamuri ndinonzwa vanhu vachiparidza vari mhiri haleluya regai ndiparidze nhasi sekuti zvakaitwa ndiri haleluya izviri richivaka baba mutuvisi ndati vaprofiti vakaenda kumazuva kuenda kunobvunza zvakanzi hapana anoenda kumba musati matipatsanurira haleluya vakagarwa mazuvazvo vanhu vonamata pfumbamwe varoti nevaratidzi yanguva yeponyararwa muchinjiko vakangodhirowewa chete ponyararwa zvonzanga regai tirege kuvamhanyisa sekuregerera kwandaita vaprofiti vari kubvunza zvavo chiratidzo chababa apesinoji ruvharo rwamuri haleluya sekuti takadzidzwa nemweya mutsvene kuti havamhanyiswe zvishoma nezvishoma vanenge vachibvunza asi tinosvika chete ruvharo rwamuri haleluya hamara mweya mutsvene wazouya ndo wakapatsanura zvandanga ndichitaura zviya zvikanzi ndijohana emanueri Elijah na Moses ruvharo rwamuri tatifambe izwi rakava rakati ndapereka muchinjikwa yanobva ndauisa kumusana saka Johana Manuel vari kumusana here nekuti Elijah na Moses havana kuzodzika pakazodzika pana Gabriel na Jacob saka Elijah na Moses vakaenda kupi baba mutuvisi ruvharo rwamuri haleluya vari kumusana here pakuberekwa kwakaitwa muchinjiko vakasara kumusana here ndopatamirira vaprofiti vemhiri Elijah na Moses kumusana here vakadzika here vari kupi ruvharo rwamuri haleluya izwi richitumwa iri ndinonzwa baba aPegravarage vachitaura zvanzi izwi rakati ndasika mapacha pano baba aPesino rasikira mapacha enyika yese ndizvona izvi ndizvo baba aPegravarage ko zvatakaiswa muchiso kumacheko chishanu chakaiswa ruvharo rwamuri
Haleluya. Sekuti munoti kaimi izwi rikavakira imi ravakira vanhu vese ndizoka bvonza rakakuisai muchiso vose vakapuwa here. Ruvara rwamuri. Amen. Haleluya. Izwi rakamboimba. Ruvara rwamuri. Amen. Haleluya. Ruvara rwamuri. Haleluya. Rakaimba richiti okorodzanai dzidzidze mutauro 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 okorodzanai titaure matare okorodzanai titaure matare okorodzanai titaure Haleluya. Unotiregerera baba mturizi. Zviri kudada neutsango hwenevana. Haleluya. Ruvaro rwambuzi. Haleluya. Nyenyedzi yatakazora tidzwa macheke. Baba uya atide nhanga takaona zvakawanda. Haleluya. Tisati tatombofunga kuti tichaenda kunonamata mateke. Ndikutaura zvinhu zvara 2003 2004. Ruvaro rwamuri. Kubva unana 20 taingoona. Haleluya. Makaona zvakaitwa baba Aroni zviya. Zvaisaitwa jekerere, zvaitongoitwa kushandiro, kurwa kuti zvaitwa everyday. Kuti ukaereswa, wotongonzwa ipapo, nekutofamba. Ruvara rwamuri. Haleluya. Wira pachikomo paya, ndizvonai. Izvezvi ndobva abva kuchikomo, ndobva anowira paya futi. Dzimwe ndobva dzabuda pa dzakanangana nechikomo chiya. Saka pachikomo pa dzaibuda nekuwira panei. Ruvara rwamuri. Haleluya. Dzingangochuza chikomo 1. Madzibaba, mawandira akaita zvikomo. Dzongochuza ichocho. Ruvara rwamuri. Haleluya. Saka ndiri kudaidza hama dzangu dzekomweya kuti tisahana papfumbamo tigoverenga kuti panei paiwira nyenyedzi. Ruvara rwamuri. Kwata kuzva tadongasora nekuti tati hatifamba bichana tiende padzaiwira. Haleluya. Ruvara rwamuri. Haleluya. Sekuti izwi rakati chaka chinoitwa kumasowe chinotsanangura. Haleluya. Koimimi zvataida kunamatira kumashure dzaiwira kuya kuchikomo taidziona sei. Ruvara rwamuri. Haleluya. Baba Petro tiri kuseri kwachikomo kuya dzawira kuseri
taidziona sei? Saka maizopupura sei kutumwa kwenyu? Ruvara vamuri. Haleluya. Izwi rakambotirayira richiti kunamata itsananguro. Ruvara vamuri. Haleluya. Izwi rakambotiudza richiti mazwi ekutanga ndo nevanhu. Haleluya. Mukanzi ndinodzoka pakati pemusha uno katatu. Batai tsananguro dzauti unofana kudzokera ipapo kangani? Katatu ndo tsananguro. Haleluya. Mukazoti hai vatapa edu zvino masa hari chiri imwe chete patsananguro munenge masa. Ruvara vamuri. Haleluya. Ruvara vamuri. Haleluya. Zvamakuona zvishoma. Ruvara vamuri. Haleluya. Izwi rakamboti richipanda matare. Ruvara vamuri. Haleluya. Munotiregerera handisi kudada asi ndaivepo. Haleluya. Izwi rakamboti richipanda matare. Kutora tsvimbo yababa vedu baba Tigerage. Ndobva ramisikidza pasi. Ndobva ratora mbiya. Ndobva raisa pamusoro baba Muturizi. Ndobva zvagara. Ndobva raramba richitaura matare. Rapedza zvikanzi ndaakupenda. Hazvina kudonha. Zvakatora. Ruvara vamuri. Haleluya. Asi kana vati vanonzwa mweya vaprofita, tsvimbo dziripo kwamadziro nembiya. Ruvara vamuri. Haleluya. Tsvimbo dziripo. Ndiri kutaura basa randakaona richivakwa nezwi remudzimu unoera ndiripo. Haleluya. Ndiri kutaura zvandakaona zvichimisikidzwa nezwi redu. Haleluya. Izwi raitaura richiti baba akandirayira zvose. Haleluya. Ruvara vamuri. Haleluya. Rakati kuna baba Kristen. Ruvara vamuri. Haleluya. Izwai vaprofita. Ruvara vamuri. Haleluya. Nhasi wamauti taakubvunzwa uyu. Makatoona vanobvunzwa vaenda. Ruvara vamuri. Baba Achare. Vaive point baba Achare. Ruvara vamuri. Vaiti iwewe ishewe takuramba. Vanga vasingarambiri kumabheki. Vairamba chekere. Ruvara vamuri. Baba Paulo. Baba Tyson. Makaona vaibvunza vaenda. Ruvara vamuri. Haleluya. Baba Paulo vaiti tichinamata kudai. Vaiti redu rakatifunda kuti izvi zvamuinazvo kwaiuya vanhu vakasiyana siyana vaitorayirwa nemweya asi vairambirwa chete maka yawazoisa pakemesi usati wataura nyaya yako yemweya vaikurambira nyenyedzi chete iri pakemesi rako ndo yavaigara varamba woti izwi redu rakatifunda kuti zvipanwa izvi tinoita maoko. Ruvara vamuri. Haleluya. Vaibva vatsikirwa nababa Joshua. Maona kuti vatowewa nemunamato baba Joshua. Ruvara vamuri. Kare vaitorova baba Joshua. Ruvara vamuri. Haleluya. Vaibva vati izwi redu rakaramba mentu. Haleluya. Vaisumuka musangano vachiparidza kuti izwi redu rakatiudza kuti mentu hatidi. Haleluya. Asi vainyepa. Ruvara vamuri. Haleluya. Asi havana kuziva chete kuti mazuva iwayo pane zvaivakwa nenguva iyoyo ndizvona iyi. Fanikidza nekuti mwana wegrade 1 unomuti 7 - 10 handoudzwanzi itikani. Asi akaenda kusevendera anonzi itikeni. Ruvara vamuri. Haleluya. Asi anzwire kuti tita amuudza kuti itikani haazivi kuti zvinoita. Asi ari kuziva muzera nemuzera iri kuda kuvakwa ndezvo. Haleluya. Ruvara vamuri.